Ndinokuchingamidzai vana vaMwari pakudzidza nekuverengwa kwebhuku The Great Controversy. Nhasi tiri pachapter 2 yakanzi Persecution in the Early Centuries. Sekudzidza kwatakaita pachapter 1 nezuro The Destruction of Jerusalem, takada kuti Kristu akafada kutaura nezvekuparadzwa kweJerusarema, izvo zvichigere kuitika. Panguva imwe cheteyo, Kristu adotaurawo nezvekutambudzwa kwaizoita waimuteerera neumambo hwepanyika pano. Saka Kristu paanoenda kudenga masenjuri ekutanga echikristu, muchaoda imimi kuti the Christian Church yakatanga kutambudzwa. Satan akapinda mumaleaders eRoman Empire, vakatanga kupersecuta makristu. Munyori abva adomba kuti persecution yakanyanya kukurisa uye kutangwa zviri marked mumazuva amambo ainzi Nero. Nero ndiye mambo akauraya Pauro akamugura musoro. Kana muchitodzidza kubva kumunyori mumwe chete Ellen G. White mubhuku yakanzi Acts of the Apostles, muchaona kuti Nero mapati ake ailaitwa, kana kuti marambi kana makenduru aialaita waive makristu atorwa ainyikwa mumadhiramu emafuta obetswa otanga kulaita, ndo aiprovide light pamaparties ake. Saka makristu anotanga kutambudzwa panguva iyi. Nemhaka yei waitambudzwa? Makristu ainzi, imimi muri kunamata Kristu wenyu, asi nyika yese iri kuteedza tsika nemagarire echihedheni. Saka imimi ngei muri kuda kunamata chinamato chenyu musingateedziwo zvinoda the state? Saka muchaona kuti panguva iyi Satan anotanga kushanda nemaleaders vachizama kutsvaka pese paangapomera. Makristu aipomerwa kunzi macalamities akange ari kuwira the Roman Empire, nzara, nhamo, even maearthquake akange ari panguva idzi aitanga kupiwa blame kumakristu, kunzi nekunamata kwamuri kuita chikristu ndo zviri kukonzeresa nhamo idzi. Zvobva zvanditondedzawo kuti isusu sevana vaMwari, one or the other